All right. Hello, my diaries. Good morning. Welcome to Sis Melly's Diaries. We are here in Wood presenting the diaries. Tauya kuzona Messi. Please share a video. Share this video. Share this video. Pare vanhu tu takakumirirai tauyazona Messi uyai tega nai muye uyai 47 uyai tinoti tisvike mu 200 tobva tatanga live yedu uyai 92 98 uyai. Welcome beautiful. Welcome, come. Sue, Huya, Grace, welcome. Thank you very much for joining. Okay, 208. Okay, Tanga vibe. Woo! You wrong that Cape Town is going to stop reggae. Yes, okay. Welcome, my diaries. Tisuta yazo shanyira Messi. Tinaye Messi pano. Nema sisters avaku diaries family. Tauya kuzorepresenta MaDIARIES. Tauya kuzopa Messi zvinhu zvauya kubva kune vanhu vakasiyana nekumpa mari yekuti anonyoresa nekukuratidzai kuti zvechokwadi Messi ane she's 7 months old pregnant. Hi. Share life vanhu ngavauye vaone Messi and she's very beautiful. Ane masisters ake tiri muno muHoodstock. Zvataita as MaDIARIES sevanhu vauya tasira Messi 300 rand yekuti akwanise kunonyoresa, but problem Messi haana passport, haana status, haana asylum, saka kuti anonyoresa anodirwa asylum kana kuti status, saka achizive kuti ipapo zvinokwanisa kufambiswa sei kuti anonyoresa, but tamusira 300 rands. Saka tiri kukumbirawo kuMaDIARIES vanokwanisa kuwanira Messi asylum or status as soon as possible because kuchipatara inotodiwa. So kune vari kuti hanzichi poor video quality. Imi murida kuona isusu here kana kuti muri kuona Messi? Onai Messi ndiye atiri kucleana kuda kunaya kamera vedu here. Regai timboicleana kamera yacho. Imi Lala. Alright, makumuona here Messi? Makumuona here? Taurai chinzwi. Makumuona here? Messi akauya last week Wednesday. Ndacleana camera saka muda kuti ndiite sei iwo veduwe. MaDIARIES itaimushe. Weather in Cape Town. It was raining this morning and hapana iri kuoneka weather in Cape Town. Ndiri kutombocleana, regai timboicleana camera yacho, regai tiicleane futi. But weather in Cape Town is very bad today. It's windy, it's raining. So alright, makumuona here Messi? Where's papi? Sis Melly taurai. Messi makumuona here? Muri kuvaona here? Please ladies, don't disappoint us. Hapana kana problem apa today. No. Aiwa, his network. My network is very good and it's network. Aiwa, network kwamuri ikoko kwete kwatiri kunoku because I'm on live. Someone is saying hi Messi. Answer hi Messi. Regati mbochinja position tuone. Kunoku kwatowesi. Taurai chinzwe. Muri kumuona here? Makuvaona here? Kune makore restart atitaite restart because tauda kuenda obasa vedwe. Hello Bimbai. Hi AC. Hi Moresa Messi vedwe. Well, when Mauya, thank you very much for supporting the diaries. Isusta kamirira Cape Town. We are going to stop reggae in Cape Town. Stopping reggae in Cape Town. Alright, it's not clear, it's not my phone camera, but the weather in Cape Town is very bad. Hey, auntie, who's Messi? Alright, Messi. Uyu anonzi Messi. I think munhu wese ari kumuona.
Messi, she's 7 months pregnant. Anga ari kukumbira rubatsiro from MaDIARIES. Tiri Woodstock, we are in Woodstock. So we went there kungonomupa ma small gift atinawo. Hanzi nzungu. Iwe, dzikama ito dzikama sei, atiti dzikame kosi tikufara kuyazona Messi. 7 months pregnant. Saka tauya kuzomuona nekuti akwanise kunonyeresa. West, aiwa iweather, hapana zvimwe kwakuda kutonaya. Saka handizivi kuti muda kuti tiite sei. Hatisi rafu. Tiri very good people. Tauya tiri kuti vanhu vari kuti hanzi dzungu raita sei futi. Messi mamuona, hanzi Messi hello na story ari kukumhoresa. West handichaziva kuti muda kuti ndiite sei. Why dzungu vanhu musaite rafu ma comment section. Messi isusu tauya kuzostopa veke muCape Town. Saka Messi tinopa Messi time yekuti ataurewo kuMaDIARIES. We come very closer. Okay, Messi, now it's your time to say something. Taurisa. Alright, kune varuda kubatsira Messi, you are free kuconducta Sis Melly pa page ravo. Isusu tauya kungozomirira Cape Town. Thank you very much. May God bless you, Lucinda. Thank you very much. Thank you very much. Hanza hai Messi na Anna. What happened to Messi? Taura nyaya yako Messi. What happened? Just in brief. Taurisa. Thank you, Molly. Thank you very much. Taura go Messi. Taura. Hanzi ngaende ku police station. Alright, thank you very much. Pane comment iri kunzi hanzi Messi ngaende ku police station anoitirwa affidavit. Okay, thank you very much. We'll do that. Thank you very much. Alright, Messi. How old are you, Messi? And 22. Messi is 22 years old and she's very beautiful. Akaita say Messi. Hands wakaita say beautiful Messi. Thank you very much, Winnie Piri. Thank you very much. Thank you very much. Thank you very much, people. We are not going to mind them. Thank you very much. Messi haaziye kuti muridzi wemwana ndiani. Saka endai ku live yakaitwa na Sis Melly munoteerera futi. You've only go to the live ya Sis Melly munoteerera futi. Then vanokudza tiri mu Woodstock in Cape Town. Yeah, she's very beautiful. Thank you very much. Thank you very much. What else? Taurai zvamuri kuda tibvunza. Aiwa Messi tatienda ku video ya Sis Melly yemusi Wednesday. Munonoona full story about Messi. Pakutonhora muna Messi hanzi vhura zipi pana unoda kuona nhumbi yako uchida kuona baby bum. Toda kuti Messi adzokere kumba vedu we. Please. Thank you very much. Dumbra Messi iro. Vhura jacket Messi vhura jacket. Iro dumbra Messi iro. 7 months pregnant. Oh, hanzi taura havasi kukunzwa. Taura. Risei MaDIARIES. Ndotenda ndafara nerudo rwamaita kwandiri. Usaitire inini chete. Belinda enda ku live ya Sis Melly Wednesday. Taura Messi. Asimitire munhu wese. Aiwa ndinotenda nerudo rwenyu rwamuinaro. Aiwa. Thank you very much, Messi, for your time. We love you and we are going to support you spiritually, physically. Pane zvese zvaunenge uchida. Woodstock tiri munonzi muna Ronti Blom, ndo matiri Rodi Blom, ndo matiri. Kamera aiwa izi kamera iweather kosi tanga takutobuda kuendawo kumabasa tiri panze. Bless you. Thank you very much. Very pretty, yes. Thank you very much. Saka
MaDIARIES, thank you very much for coming. Thank you very much for coming. Saka tichazongonoona live later on. Tozoona kuti live yamuri kuti it's not clear. Alright, she's pretty. Yes, she's very pretty. She is very pretty. Takamirira Cape Town. Thank you. Sis Melly, we are not going to disappoint you. Yeah. Saka, trust us, Cape Town is not going to disappoint you, and we are going to stop reggae in Cape Town. Yes, we are going to stop reggae. Messi ana voice rinoenda kuresera ngure kushamarara. Inini ndiri mushamarari wepa radio, guys. Saka Messi, she's very shy. Tati muchingoona henyu Messi. Saka, yes, she's beautiful. She's beautiful. Yes, she's zipa kodu. Yeah, Sis Wimbai, thank you very much. Thank you very much. Yeah, thank you. Thank you. Number ya Messi. 06. Andigona kuipina 06 number ya Messi. Aiwa check pa live Wednesday. Thank you very much. Hanzi tarisa pa live Wednesday. Kune munhu wese arikuda kubatsira wedu wherever you are in Cape Town, please. Number yangu iripo kuna Sis Melly. Ndibatei tibatsire Messi. Ndibatei tibatsire Messi. Bless you. Thank you very much. Thank you. Saka, thank you very much Sis Melly for your time nekutiunza pa live. Saka takumanyirawo kuenda kumabasa. Weduwe muskwere mushe. Sis Melly is going to save this video. Vanhu vodzoka futi vachinoona live. Anti phone. Pane basa cause ndiri mushamarari wekuradio yekunoku. So don't worry zveshwa. Pane basa ndiri mushamarari wekuradio. Thank you. Aiwa mushamarari. Messi is very beautiful. Messi is very beautiful. Alright, kwani chano bye. Sis Melly, bye. Pane varuda kuonekwa. Bye guys. Bye. Alright, bye. Messi, bye to the people. Takupedza life. Bye.